Say guys, for the people, yo, the last day they do. Kuno Nyamapanda, I think yo, takazama ine meri Chipo. Ayo makakwani. Timo mosquito net medu. Yeah. Wakafarire manje takuenda kaiswa kusara wega. Ndakafara singaite zvekuti nhasi ndikutosurukirwa nekuti mufanzi wangu wakuenda. Mufanzi wako vakipisa ichi chipamwe. Zoona tati mosquito net. So saka ndaitotaura kuti unofarira blue but wati neni undofarira blue. Unofarira blue, indofarira blue. Waizera kuti zera rangu repakati inonzi Chipo. Makandudza makataura. Disaster. Yeah. Saka apa toda umuka kuti titange kurongedza tichinta. Saka pazvinhu zvose zvatakaunganidza zvaChipo ndofunga chino one chete chakashota ndo MaWindowpens. Chiuya upinde muchira. Ndo MaWindowpens saka takambomamirira zuro chiti pamwe chiti pamwe uyu ningirikini panogona kunge paita action by this morning tikwanise kusiya Chipo ane mawindow but asataona any action saka chichaitika zvekuti isu tichatomboinda zuro ndakamirira tikati chakatimirira kusvika nhasi tinoti uyu yedu anodini anokwana here mawindow because takatanga taisa zvinhu zvose zvatinoona kuti zvoda kuti building yedu iri continue kuti ipere saka MaWindowpens ndoti kana kuti ndivanozongopedzisirwa vatopedza everything neplastering ndo saka takamapedzisira iwayo but ndore ega asara paproject yedu yaChipo saka tada kuavoida zvese zvatakambotaura kuti zvatakaita kuzasuko zvokuti tinomboenda tozodzoka tozowedzera because at the end of the day munhu wataka tikatobhadhira kutoti azoisa madhoo nemaWindowpens wakatozoinda kupi kuHarare saka ndakatomboenda kana mutsvaga zuro kuti aveko here kana kuti akamaisa ndakaenda kumba kwana uyu zuro kwana gogo nemuroora ndakatosvika mawindow anga asati atoiswa bhozi munhu anga atorimo basa saka angamirira isusu cheteka saka pakazoti mawindow ava paapo anga achitoitawo plastering yake kuHarare tikatozongomirira adzoka saka ndakanzwa kuti ndinofunga zuro ndo paakasvika apa ndichanomutarisa kuti ndonoti anokwanisa kuti amaise rini ndichaenda zvakare ikoko kuno kutadzai kwanemba ende gogo vakatomuva in kupinda imomo vanga vatochinja futi nemukova wavo watarisa hausina kutarisa kuroad wakatarisa bedroom yavo ende imba yavo yakutoiswa cobra red kureva kuti vangomirira yewasi kuti aise maglazi wayo chete ndo zvega zvangosara but otherwise zvose zvokuti zviiswe kumba kwavasu zvavako saka ndo situation yandada kuavoidheyo kuti ndinodaro toindeka waenda woti zvoni MaWindowpens kuda pana bhudhi wako anogona kuwandigone mabasa nabhidhi anogona kuzoenda somewhere osara futi oisa masaga pawindo ine mairi saka sindawana ndazama kachido changu aiwa maratidza rudo rwenyu effort ndaisawo ndo nyangu ndikaenda asati apo MaWindowpens ebasa zvinowanika nekuti vanhu maybe vanenge vaomerwawo panguva ino asi ndokuti zvinoita asi vanhu vakamiramira vakamira zvisingaiti nekuti zvinhu zvanhasi mambotarisirawo kuti vangandiitirawo rudo rwakadaro saka aiva nechido chenyu ndinongotenda kuti naiko kumushando kwavanoshanda zvinhu zvavo zvivafambire zvakanaka nemakore awedzerwe panyika tinotenda saka guys ndichatoswa kona yangu inoiyi it was very comfortable handidi kunyeberai saka izvi zvinokatika mukatopeka ndichimirirawo kuti by 8 pane munhu anokwanisa kunge bosodzi kuma6 saka tikaona kuti by 8 hapanawo any action 8:30 hapanawo action I think ndochimutsawo mota handiti ndoenda hangu inemba here Chipo asi maAirvents sisi zuro ndakati maAirvents
ari maAirfence shop yacho ni inawo chete yakavhara. Ndofunga vanopinda masowe echishanu iwayo ndo anopinda because I think mashopu mazhinji akavhara. Saka tikamboenda kune mamwe mahadhiwe vakati havana, saka ndichatozoenda kushopu iyoyo nhasi kuti tinotora maAirfence aripo. Saka tinaombomakaunda kuti tinobata chinhu chatinongoda chete ndo MaWindowpens iwayo chatachikumbirisa kuvanhu. Saka sinzi pasinawo zvaitika ndofunga anawo zvandokwanisa kuti ndinge ndichiita izvozvi. Nema aunditsamwiri aiwa saka usvodi kuzosekwa here nevanhu kuti imba yake yakasara isina ine maburi. aiwa ndikutowimba kuti pane vachatoita kuti awepo iwo waitombondiudza kuti unoita zvekumabhizinesi mamwe aunombotoita ndekunochanyama uyu ke mabwi pakauya matombo ekuisa malindi uzwati sikazi matombo ndaachipo kama matombo ndaakuwaka matengepi zvikanzi aiwa tinototipwanya kuti timatengese. Taura tinzwe tinomboita zvekupwanya matombo tichitengesa mabharabhara. Tinomatengesa nemadhola 50 pabhara. Ndo zvatinoita. Vamwe vanototengesa nedhola. Nekurwadza unoita pwanya dombo zvinorwadza. Samupwanya nei nesando. iwe unosundza sando uchipwanya? Unotopwanya kana 30-40 mabhara pamwedzi yakati pachi. Azvo zvichienda nekuti muri kuyaunganidza muchiyatora kubva kupi. Matombo acho kutomatsvagazve Totomanhonga totounganidza tichitotuta nemabhara kana nezvitini tichiunganidza tozotanga kupwanya manje. Saka hamubirwi here? Aiwa hapana anobira munhu. Ana maguru ako anopwanyawo? Tese tinopwanya. Munhu wese? Saka rimwe bhizinesi ramunoita ndirichi ndosowa. Saka izvizvi ndakuziva kuti unoita zvekuwachira vanhu ainira. Ndakuziva kuti unoita zvekupwanya matombo akaziva zuru. Ko rimwe ramunoita ndirichi? Inini hangu yandonyanyoita ndiwayo. Ndaimbohodha hembe kumashure uko but ndakazodonha mulockdown handinazobhobhira ndaita futi zvekuhodha hembe. Saka ndandangoita zvekuwacha nekupwanya matombo. Maihodhepi? Ndaidotora kuMozambique ndaihodha ma1 ndonosarudza kumabhero ndotendera mukotwa nemuno mumudzi muNyamapanda muno ndichitengesa. Waitotendera kukotwa wachikwira chikombo tonotengesa? Taikwira kombi totoenda. Saka waigona kuwana profit yemari nemabhero. Panguva yacho zvanga zvichiriwo neprofit nekuda kwekuti taireta kuti dhora riri pamari. Saka taigona kuti pamwe wahodha hembe dze10 US handiti waigonawo kuzodzibudisa kana $25 which means $15 ndo inenge yaprofit. But pari zvino zvangofanana hazvichahodheki zvakudhura. Saka pane apa ndakahodha kauyu kako kegrocery. Saka I think ndosati ndaenda ndichakuvigira grocery rako. Because kuti isu tiripo kazhinji kacho tinokubatisa futi kurirya grocery iroro. Hatizvo pamwe hatizogona kudira mafuta, pamwe hatizogona kuisa roiko, pamwe hatizogona kudira munyu, pamwe tozodira shuga tichiita zvekupfachura plus safe. Ndakatoona kuti wanga usina safe. Saka ndakangonyarira zvavo. Saka pachichaitika zvekuti pachaenda kumashops asi tendatopeka kudhara ndichi chatouya nekagrocery kako tokusira wosarawo nepekutangira. Tinotenda hanyanya kuwanda. Saka munhu akandikutsvagire something womuShemarian iyeye ndoda kumutenda. Saka pamwe unogona kuti ko imi munogona kuti lesei maguru ayo vakapuwa 20 uyu muShemarian ati uyu Chipo ngaasarewo nekagrocery kanomubatsiridza. Ko mukatora iyoyo mukaisa kumawindo ndopatazoti pepe munhu unenge apledza kuti ini ndoda kumira ndakadai ndoda kumira ndakadai. Sika wakwazi kumuchinja munhu because ndo zvakanenge achida. Saka tichangosiya tata sezvo ende it's effect yekuti hatingakwanisi kuitiza kuti Chipo wacho ana achidawo zvikwanisiro zvakaita sesefi maybe nezvimwe chigubu chemafutawo nezvimwewo mirivo ambozviona. Saka izvozvo ndo zvimwe zvachasiya takuitira. Then MaWindowpen wamagirazi anetsa kudai $36 guys ndo tikashotegwa nazvo. Zvinhu zvatikainazvo zviro zvezvo zvotokosa. Handai kuziva kuti chinhu wani chakadaiwo so chezvimarendio zvezvemalock key malock set zviya chiseti chakadai choita $10. Saka unotoona kuti pakatoipa hambozviona. Saka ngatigona kuti
zvichafamba seiwo panosvikawo 8:30 kana 9 o'clock tomboti 9 o'clock takasaka takuposa deadline ra9 o'clock toona kuti pane munhu angatikwanisa kutibatsirawo nemawindow pen iwayo kana wopashayisisa hakunawo zvandingazvita Chipo indoinda handiti bcause particular taiti Thursday taifanira kunge tariwa pasi takaextenda tikati Friday tofanira kunge tariwa pasi ndikati achirega ndinde iri mugovera zvayo iyoyo asi kana pane mwana ozokwanisa kuti ini hangu ndinomupa ndaenda azvacho zvazvina kushata mameasurements ekuenda nawo tinongobva nawo kana tangobva kana kungotoita plan handiti maybe by next week ndichadzokawo futi kunoko pamwe takudzoka tongodi tuchigadzirisa handika plus mabhiridi hatisi kusiya tanyatsa kuvapa yose handa vasati vaekera vapedza vanga vasatotiza vakatomboenda kumadzimai avo vakada mangwana acho vakafamba kuti Chipo ndokuona yashanza nyongwizira shanza vabhadzeshaadhasiti vakera ndosaa kuti yashanzi but aiwa basa ibasa shamwari basa rina kukama kai ine mezi iwangu vachitosetawo paise handiti todzoka tichivapesira taona basa redu kuti vafamba sei ende vanhu vanofanira kupedza kuti vasoti tine mari yedu yakadi yakabatwa ukoko saka takambovabhadhira imwe ndokaiona ngaripo tikati uyaoni tichivapa mari yavo asi hatingapi munhu mari yese because havasati varufa hapasati paplastwa inside outside havasati vaisa maflow havasati vaiswa maravens havasati vaiswa madhoo havasati vaiswa uyu saka ndozviripo guys angokutenda Chipo ndakokutenda nekuti hosta kwakaita nekuti bigi zuro madeko mukudzendi akazobika saka ndangokutenda nekuti takaita zvatoda tikabika negusha nenyama iyo